Mamukasei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Manga muri kuzviziva here kuti neveVelvet Figures munokwanisa kuvhurirwa an FNB Gold Business Account. Namba ndidzodzo dziripo pamascreen munokwanisa kutaurira nanavo. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi, makadi zvenyu mukoma She, please musabuditsa zita rangu kana any of my pictures kana ndikange ndakutumidzirai zvandinenge ndakutumidzirai ndapota musazoshare nevanhu ndekuti kana nyaya iyi ikazozivikanwa nevanhu vekuchechi kwedu hazvizombomiri zvakanaka. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 32 years kuberekwa. Ndinogara kunoku kuPoland. Ndakauya kunoku makange muri mugore ra2023 kuzotsvakawo a better life nekuti zvinhu kuZim zvainge zvanyanya kuoma. Ndakasiyawo mukadzi wangu nemwana umwe chete watiinayo. Ndichati agere kuchitungwiza. Mukoma She, handiti munhu kana ari kure nemukadzi wake anozongotanga kungonetsekanawo achidawo rudo. Apa inini ndinoshanda kumawarehouse. Basa racho rinonetesa zvekuti unotombonzwa muviri wose kurwadza. Tinenge tichingosimudza mabox kubva makuseni kusvika usiku. Unobuda basa wakaneta kuita sedhongi chairo. Pakutanga ndainge ndakashinga. Ndaifonderana nemukadzi wangu everyday. Taitombonamata together pamavideo calls. Asi problem yakazotanga after about 7 months. Mukadzi wangu munhu wekuti handiwanise zororo. Every call kunenge kuchingonzi mari yerenti, mwana anoda chakati, pari kudiwa mari yekugadzirisa firiji, mwana amedza badza, amai vako vakauya kuzogara pano vari kufungidzira kuti ndiri kupinza maboyfriend. Macomplaints acho. In the meanwhile, iniwo ndainge ndichitogarawo nevanhu vatatu in a small room because kunoku kunodhura marentals. Apa munhu unotopedza mashift uchinyatsoonzwa kuti panapa ndakadhakwa nekuneta, unenge uchitodawo peace. Saka nerimwe zuva umwe mukomana wekuMalawi watinoshanda naye anonzi Gift akabva atanga kundiudzawo kuti akange achifunga kutenga chidhori chake. Ndikati, chidhori munochidii? Akanditi chekuita nacho sexy. Akandiratidza kuti ainge atofunga kuti ange achichiorder, ndokusaka ainge ava kuda kuti ange achiva nerumu yake. In short, Gift uyu ainge achitotidzinga muapartment make nekuti ndiye ainge achizivana nalandlord. Akati, ko iwe uri kuzvifambisa sei nemukadzi wako? Uchafa nestress muchingoita bonde pafoni. Ndikati, ini zvekuti ndinge ndichita magirlfriends kuno hazviite. Saka paakandiudza nyaya yemasex dolls anowanikwa paTemu, handina kumbofunga zvakawanda nezvazvo. Saka when I moved out ndava kugara ndega, ndipo pandakatanga kufunga nezvazvo. Mukoma She, ndakabva ndachizoona chidhori chainge chakangofanana nemunhukadzi chaiye, mahips, malips, zvese ndikatoona sekunge chainge chitori chikadzi chaicho. Saka ndakabva ndati handife ndakaita zvinhu zvakadaro. Asi kunoku kune imwe loneliness inoita sekunge ichakuuraya. December yakazoti yasvika, so ndakange nditori murumu mangu zvangu ndakatorelaxa ndichitonzwa kutodawo bonde. Ndakatanga kunzwa kusurukirwa. Mukadzi wangu meanwhile ainge achitonditemesawo nemusoro. Ainge abva mukundifonera achiti ari kuda mari. Saka ndakazoti ndiri paTikTok ndakabva ndaona ad yekuTemu. Zviya zvinoitika kuti kana uine zvinhu zvaunenge wambosecha kuGoogle ukangopinda kuFacebook zvinotanga kungobuda. Chidhori chiya chakabuda zvekare, chakange chiri chimunhu chitema. Uchazokuona kuti chakabatana chinhu ichi. Mukoma She, ndakange ndakatodhakwawo. Bhiya rainge randisvitsa kure. Ndakazongozwana ndatoorder ndikatoti munhu anofanira kuti ange achimboexperimenta nekuenjoya. Ndakabva ndachizobhadhara once package yakazosvika zvayo. After 1 week ndaitotya kutoitora because ndaiona sekunge munhu wese anenge achitoziva kutoti mubox macho mainge muinei. Saka ndakabva
ndachizoti ndava ndega murumu mangu ndokubva ndavhura bhokisi riya Ishe Jesu wangu Kristu imi mukomana chidhori ichi chakatongofanana nemunhukadzi chaiye wechitema chinotondityisa chakandityisa zvokuti ndakatombotanga ndachifukidza neblanket first because ndainge ndava kutonzwa sekunge ndine munhu wandiinaye mumba apa ndakabva ndatochipa zita rekuti Natasha. Problem ndopa yakatangira ipapo pakutanga ndainyatsokuchishandisa zvekuti ndainzwa kuti zviri kuita saka slowly zvinhu zvakatanga kuita very strange. Ndaitozozwana ndava kutaura nacho ndichibva kubasa ndotochiti Natasha uri sei, ndozoseka zvangu ndichiti iwe simba unenge wava kutanga kupenga. Dzimwe nguva ndaitotanga kutofunga ndiri kubasa kuti asi chidhori chiya chinonaka zvisingaiti, ndotonzwa ndava kutoda bonde. Nerimwe zuva ndakati ndabva kubasa ndikabva ndatongorara zvangu. Ndakarara kudaro mukoma ndipo pandakarota mukadzi ainge akanaka chaizvo, but mukadzi uyu aita sekunge ainge ari muCongolese, ainge aine mabraids ainge akareba. Saka mukadzi uyu akauya kwaindiri akabva ati, why did you buy me if you do not love me? Mukatinge tichiita bonde. Ndiri kuhope kudaro ndakatoona ndava kutotanga kutoita bonde nemukadzi wekuDRC. Ndakazopepuka because ndakange ndava kutonzwa kutoti pane zviri kubuda ndichitoburitsa gurume, ndokutoona kutoti ndainge ndichangobva mukuita bonde nemunhukadzi. Ndakafungidzira kuti maybe mawet dreams. Zvinhu izvi zvakaramba zvichingoitika. Ndikasvika pakuregedza kuita bonde nacho ndokubva ndangochirongedza zvangu muwardrobe. Saka ndakazotanga kugoogla online ndikaona kuti kune vanhu vakawanda vanototaura nezvazvo paFacebook, avo vanenge vachiti vakambozvishandisa zvidhori izvozvo zvavakaodha vakabva vatanga kurara nazvo vakatanga kuita maspiritual wives. Izvezvi mukoma ndiri munhu ari kutambudzwa nemaspiritual wives zvisingaiti. Ndinoti kana ndakarara usiku ndinotoona ndichitosika bonde nemunhukadzi anenge akasunga zambia rake muchiuno but asina chaanenge akapfeka achiratidza kuti ndiwe kuDRC. Kana ndikasamupa bonde mukoma ndinokwanisa kutomborwara. Ndakamboenda kune imwe chechi yemaNigerians, pastor vakabva vandiudza kuti I have an evil spirit iri mumba mangu uye vakandinamatira, asi kuti ndinge ndichichirasa chidhori ichi ndinonzwa ndisingadi kuchirasa. I know kuti this thing is demonic, I have to remove it, but dzimwe nguva ndinogumisidzira ndava kutongochida kutongoti ndinge ndichitongorara nacho. Kuchechi kwangu kwandinoenda semusayoja hazvibvumidzwi zvezvidhori izvi because it is demonic, but kunoko ndakaona sekunge ndiri kutogona. Ndakaona sekunge kana ndikazvitengera chidhori ndikatanga kurara nacho ndinenge ndatogona, nekuti ndinenge ndisiri kuhurira mudzimai wangu. Right now ndava nespiritual wife, handichazivi kuti ndotangira papi. Vanhu vose avo vandiri kuona mavideos avo kuTikTok vari kungotaura zvimwe chete izvo, kuti pavakatengawo zvidhori vakatanga kubatwa neimwe sleep paralysis yakange isingazivikanwe. Ndiri kunyora nyaya yangu iyi because ndinoda kuti vamwe vanhu vange vachizviziva kuti kana ukatenga zvidhori zvakadaro unokwanisa kuzogumisidzira watopinda mumaspiritual covenants. Nameno kana muchimaziva anonzi masex dolls, please musambofa makatenga zvinhu izvozvo nekuti munogumisidzira mava kutoitwa nezvinhu kuhope vanhukadzi kana kuti vanhurume vaunenge usingaone. Kunamata kwacho ndainge ndimbori munhu ainamata, but kunamata kwangu kwadzikira. Ndodiko semuKristu zvinobvumidzwa here kuramba ndichiita zvinhu zvakadai, kana kuti ndinenge ndatovhura mamwe madhoo ndichivhurira madhimoni nekuti ini handichina kana ansa? Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndakatengawo chidhori changu patemu ndichiti ndiye anenge ari mukadzi wangu ndiri kuno kuPoland kuavoida
kuitawo zvechihure kuPoland ikoko. Ngatitaurei navo. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Yo pakaipa. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma muri sei zvenyu? Please post my story. Makaviga identity yangu. Munogona kunditi Temba. Ndiriwo mundevele but ndichanyora muchishona kuti vanhu vazhinji vange vachinzwisisa. Ndiri murume ndine makore 39 years. Ndakabva kuZimbabwe. Makange muri mugore ra2006 ndichiuya kuno kuSouth Africa. Ndakasvika kuno ndiri mudiki chaiye. Ndakange ndiine hope yekuti ndainge ndichazovawo mupfumi kuno kuJoni. Chakandiunza kuno ndainge ndichida kuvhurawo bhawa kuBulawayo. Ndauya kunoku ndaifungidzira kuti kana munhu akangosvika muJoni life inobva yatongonaka automatically. Taitonzwa vanhu vachiti kana ukangodarika border ukapinda muSouth Africa watopona, watobuda munhamo. Mukomana chichokwadi ndechekuti vamwe vedu tinoita sekunge takatongotongerwa kutongotambudzika. Ndinoita sekunge munhu anoshandira mweya wengozi. Ndakasvika muDurban ndichigara nevamwe vakomana vekunkai necholocho in a small room. Saka takange tichishanda paconstruction. Mari yainge iri shoma but panguva iyoyo zvaita sekunge zvinobatana nekuti semaZimbabweans kuma 2006 makange musati manyanya kuwanda munomu. Ndaitokwanisawo kutotumidzira kumba magroceries nekubatisa matruck driver. Makore acho kwakange kusati kwava nemabhazi akawanda aienda kuZimbabwe, mafees ehanzvadzi nezvimwe zvose. Apa ndakange ndiinewo madreams ekuti after 5 years ndainge ndichazodzokera kuZimbabwe ndobva ndavakawo shop yangu kuBulawayo nemabhawa ndoita zvemabutcheries because ndo painge paine moyo wangu. But makore muSouth Africa anomhanya. Kana uri kuZimbabwe unokwanisa kuita zvakawanda in 1 year, unokwanisa kutobudirira, but munyika yeSouth Africa 1 year iyoyo inongosvika pakupera uchingobhadhara rent, kutenga hembe dzinodhura, because makore acho kuti unge uchinzi wararama semuZimbabweni waitofanira kutoti unge uchitotengawo hembe dzinodhura, mapuma, manaiki, kana kupfeka kacho waifanira kuti unge uchipfeka sekunge uri muSouth African kuitira kuti usazosungwa nemapurisa. Saka life mukoma yaingofamba ende zvinhu zvainge zvakasunga. Ndakazobva paconstruction ndokubva ndatanga kushandawo pane rimwe buchari. Ndakazvipa hope ndikati zvino zvandava kushanda pabucha apa ndinenge ndava kutowanawo experience. Kubva ipapo ndakatanga kushanda kumatakshop, kumatakeway, ndikazoita zvokutengesa machaja nema-earphones mumataxi rank. Asi chinhu chandakatadza kuita kuvakawo future yangu ndichivakira kumusha. Ndaitambira mari ndichifara ndichizvifadza nayo. Ipapo maweekends taitawo zvekunwa mabhiya kuGroove muDurban, kupfimba vakadzi vemuno muSouth Africa tichiti isu tichiri majaya. Makore akaramba achifamba. Shamwari dzandakauya nadzo dzakazotangawo kudzokera kuZimbabwe vachitotaura neni vachiti shamwari handei kumusha. Ndichiti kumusha kunodii? Vamwe vakavaka dzimba, vamwe vakasvikawo pakutenga makombi vakaita zveumhalaicha. In the meanwhile ini ndaingoti handidzokere kuZimbabwe, iyo Zimbabwe ndiyo ichauya kuno, ndichafira kuno. Vangani vedu vainge vachitaura kudaro. Ndakazotodzidza chiZulu zvekuti vamwe vanototi ndiri muSouth African. Problem yakatanga around 2022. Zvakatanga kuoma, mabasa mamwe akange asingachabatiki, maforeigners kutanga kuvengwa. Pakutanga taingonzwa nezveoperation Dudula paFacebook chete, taitoseka nezvazvo because taisafungidzira kuti zvichazova sezvazviri kutaura kudai. Until nerimwe zuva mukomanashi ndakanga ndakagara panze pespaza apo pandainge ndichishanda kuno kuMulazi kwandinogara. Pakabva pauya group revamwe vakomana nyaime vakatotanga kutoti passport, vainge vakatobata mapanga nezvimanokberi. Ona weshop akabva avhara quickly, tese tikamhanya tikapinda mukati. Ndipo pandakatanga kuona kuti South Africa yachinja manje. Kubva ipapo life yakabva yashanduka, kutongofamba uchitongotarisa everywhere nguva dzose, kuita nhapwa pasi pano pezuva. Kana munhu akangoti
hei wena hana inobva yatorova, especially kana ugere mucommunity yekutoti vanhu vanenge vachitozviziva kuti uyu muZimbabweni. Kudhara zvainge zviri nani because mukurarama kwedu kwataiita semaZimbabweni taimeka sure kuti vanhu havambofi vakazviziva kuti uri muZimbabweni, but iko zvino zvaitonyadzisa kuti unge uchizviidza sekunge uri muSouth African. Saka ndainge ndava kutongozviburitsa pachena kuti ndiri muZimbabweni. Apa handina kana mapepa. Kubva zvandakauya kunoku handina kuzombodzokera kumusha, kana chinonzi passport handina kumbogara ndakachitora muupenyu hwangu. Kutongotama from one location to another nekuda kwekutya. Kumwe kwaunoenda vanoti hatichadi maZimbabwenzi pano. Pane imwe friend yangu uyo akarohwa zvakaipa, ainge achishanda mune imwewo tuckshop zvekare ari wekuMalawi. Vakati uri kutora mabasa edu. Apa eniwo ndakange ndava kuzviudza kuti this time around Mwari vakangondipawo kana 4 years ndiri kuzodzokera kumusha. Mabasa haasi kuwanikwa. Kana ukada kushanda construction murodhi unokwanisa kungosungwa. Eniwo wacho mukoma ndakura ndotonzwa kutoti zvimwe zvimabasa zvataiita kudhara handichazvikwanisi. Ndinoti kana ndakagara dzimwe nguva kana ndichiverenga age yangu ndikutoona kutoti ndava almost 40. Ndinotanga kuzvibvunza kufunga kuti kana ndikadzokera kuZimbabwe ndinonoitei. Ndipo pari kutanga depression yangu. Almost 40 handina kana huku kana dongi zvaro muZimbabwe. Chokwadi ndechekuti handina kana chandakavaka kumusha kwedu kuBulawayo. Vanhu vanofungidzira kuti ndine mari, vachingoona mapictures tichienda kumabhawa vanoti Temba ari kuSouth Africa ari kudya mari. Chokwadi ndechekuti ndinotongogarawo mukamukuku. Kana ndabudawo ndaenda kuGroove ndokwanisa kuzvitora mapictures ndakamira pamotikari dzevanhu, but mukuku mandinogara kutoita zvekutochingidzira mvura kana kuchinaya wotora mabhaketi kuitira kuti usazonyorova. Handina mukadzi, handina mwana, handina kana stand. Amai vangu vakafa ndiri kuno, handina kukwanisa kuenda kufuneral. Izvozvo ndo zvinoita kuti ndinge ndichirwadziwa. Rimwe zuva ndakati ndakatongogara hangu neboys rekumba tichitonwa zvedu mablack label. Mumwe akabva ati ini kana zvinhu zvikaramba ndichaba motikari ndotiza naye kuZimbabwe. Saka takatongoseka because deep down ndikutoona kutoti ndikutofungawo zvakafanana. This guy iye anoita zvekubawo motikari imbavha. Ini handisati ndakamboita zveumbavha. Saka iye anoba motikari dzakaita semaFord Ranger, maEverest, maHilux, motikari dziya dzinodhura, maRange Rover. Saka ndikutozviona taba motikari totoyambuka toenda hedu kuZimbabwe tinotengesa Ford Ranger tava kuZimbabwe. Ndotanga upenyu patsva. Ndiri kutozvida. Dzimwe nguva ndinoti God forgive me because life yanditambudza, handichina decision. Dzimwe nguva ndinomboti kana ndikafunga nezvazvo ndikati ndichangogara kunoku, ukangopinda paFacebook hameno kana zviri kuitikawo kwamuri. Ini zvinoitika kwandiri Facebook ndava kutozeza kuivhura. Pose pandinopinda paFacebook ndiri kungosangana nemameseji ana Jacinta nguva dzose vachitaura zvavanenge vachinzwa kuda pamusoro pemaZimbabweni. Kungodai otoona vanhu vanenge vachinzi vasungwa nemapurisa because havana mapasipoti kana kuti vane mapasipoti havana mapemiti. Kungodai Facebook yacho ndo zvega zvinhu zvayava kungondiratidza, zvinhu zvekuti zvinenge zvichingodzimba mwoyo chete. Ndokusaka ndauya kuti ndige ndichitaura nemi because handina umwe munhu wandinokwanisa kutaura naye. Ndikudawo kuti munge muchindipawo rubetsero kana kuine munhu anogona kundipawo basa. Ndiri munhu anoshanda, handina nungo. Ko kana munhu akadzoka kumba after 20 years asina chinhu, munhu iyeye angatambirwa here kana kuti vanhu vanokwanisa kutomuseka? Because kunyara kwacho kwandiri kuita ndinotoona kutoti kutourawa nevanhu veDhudhula zvinotoita sekunge zvinenge zviri nani. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi kana paine munhu anenge ari muBulawayo ari kuda kuchengeterwa musha wake, hanzi I am willing. Ndava kungoda kungowana upi kungonzi
ndangosvikirawo chete, ndozvavari kutaura. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section zvakaoma zvinonzwisa tsitsi. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira kudai so: hanzi ndiri mate uye zvakare ndinopiwawo $700 but mari iyi yandiri kutambira kunyange zvayo yakawanda. Ende pandakauya kuno kuZimbabwe, this was last year, ndichiti ndasiya basa muSouth Africa ndava kudzoka zvangu kumba, ndainge ndatoweka ndikakalculata, ndakapinda basa ndichipiwa $400 but iyi mari yacho unoidya nemuseredzero. Ndapota mukomanashi musazotaura zita rangu nekuti handina kukwanisa kugadzira ghost account, nekuti nyaya yangu inogona kundiparira maproblems. Handina kumwe kwekuti ndinokwanisa kuwana basa zvaizvezvi. Ndiri mukadzi ane makore 29 years, ndinoshanda samaid, ndinoshandira imwewo rich family, ndinobhadharwa sezvandakuudzai kuti mari yangu yakazokwidzwa yava pa$700 pamwedzi kuti ndinge ndichichengeta mwana wavo. Umwe akanzwa ndichiti kuchengeta mwana anokwanisa kutofungidzira kuti pamba apa pandiri kushanda pane kamwana karusvava, asi kwete bodo. Mukomanashi nyaya nyangu iri kundinetsa mupfungwa zvekuti handichatorari zvakanaka. Ndiri kutotya kuti maybe ndinogona ndiri kutoshandiswa. Pane zvimwe zvinhu zvandinenge ndisingaoni zvinenge zvichitoitwa pandiri. Ndakauya kubasa iri through umwe mukadzi uyo wandinoshamwaridzana naye through church, but ndakatanga kunamata chechi iyoyo ndichiri kuSouth Africa. Akandiudza kuti kune imwe mhuri iri kuZimbabwe iri kutsvaka munhu anogara pamba achichengeta mwana. Saka takawekerana. Akati kwandiri, of course South Africa yakanaka, but kana ukaenda kumusha ukanzi uri kupiwa $500 inenge imbori mari zvekuma 9,000 rands. Mamaids mashoma anokwanisa kubata mari yakadaro each and every month. Mari yacho yakanaka zvechokwadi, ndikazviona. Saka panguva iyoyo ndakange ndava desperate nekuda kwesituation iri munyika yeSouth Africa. Murume wangu wandakazvara naye akangondisiyawo nemwana mudiki, akatanga kugara nemusutu, aitawo zvekuvaka. Akangoti achingopedza kuvakira musutu iyeye imba ndokubva atodzingwa, akabva atanga kugara mumaprazi. Akatanga kundinyengerera achiti uya tigare tose mumaprazi. Ndikati kwete, pawainge uchinyang'anya nemari waindiona sekunge ndisiri chinhu kwauri. Rent chaiyo yainge yava kundiremera munyika yeSouth Africa because pamba pandainge ndichishanda samaid ndaipiwa $2,800 rand. Saka pandakanzwa nezve $700 ndakabva ndati zviri nani kuti ndinge ndichienda zvangu kumusha. Pandakazosvika pamba pacho ndakashamisika. Imba hombe kuita sehotel. Ndauya kuno kuZim. Harare zvayo ndakange ndisinganyatsokuiziva zvekudaro. Tiri vanhuwo vakangokurira kumaruzevha. Mukomanashi sezvo ndainge ndagara ndiine passport, vakati kwandiri mabhazi ari kuita tsaona dzakanyanya munzira umwe, saka uchiuya kuno kune ndege. Saka ndakabva kuSouth Africa ndikauya kuno kuZimbabwe nendege. Ndikatoshamisikawo ndichitoya kuzotorwawo paairport. Kubva paairport kuuya pamba pandinoshanda hatina kumbogara takasangana nepothole. Ndo pandakatanga kuona kuti zvechokwadi tiri kurarama munyika dzakasiyana. Kunyange tiri muZimbabwe kune vamwe vanhu mukoma vekuti kana vaine kunyika kwavanenge vachida kuenda, uchibuda mumba mako unongopinda mutara, ende tara yacho inenge ichiita kunge pavement. Uchinosvika kuairport usina kana kumbogara wasangana nechinonzi pothole. Kunyange uchienda kushopping, tikanzi toenda kushopping, chinonzi pothole handitochizivi. Ndinozotanga kutorangara kuti kune mapothole. Musi wavanenge vanditi ndinofanira kumboenda kuoff, ndopandinoona musiyano wepublic transport yevarombo nevanhu vakapfuma munyika yedu yeZimbabwe. Macameras everywhere. Motikari dzacho dzavainadzo dzakawandisa. Bosi vangu vane mari chaiyo. Asi chinhu chakandishamisa ndechekuti mwana uyo wandakange ndakanzi ndige ndichichengeta ndichibva kuSouth Africa ndaifungidzira kuti maybe ndikuya kuzochengeta mwana mudiki ini. Mukomanashi mwana uyu ane 22 years, apa musikana
asi haana kunyatsokuita zvakanaka mentally, akaremara, haatauri, anongochema kana kungoseka ega. Dzimwe nguva anongogara akatarisa munhu kumeso kwenguva refu kusvika wava kutotya. Apa dzimwe nguva anototadza kana kutofamba, achitotanga kutoshandisa wheelchair. Pakutanga basa rangu raingova rekumugezesa, kumudyisa nekumuchinja hembe, nothing strange. Bosi vangu vakatanga kuva nice kwandiri. Pane pavakaenda kuChina vakandivigira hembe, vakatanga kundipa mari ngekuti ndinge ndichitumidzirawo mwana wangu ari kumusha. Naizvozvo ndaitotenda Mwari, asi zvinhu zvakatanga kushanduka rimwe zuva. Mwana uyu paakaramba kudya akange achingochema achirovera zvinhu pasi. Boss lady vakabva vati kwandiri, sometimes she only calms down when she feels motherly comfort. Ina handina kunyatsokunzwisisa. Vakazonditi, can you hold her close? Ndakabvuma. Mukomana mwana uyu akabva atanga kubata chest yangu sezvinoita mwana mucheche achida mukaka. Ndakanzwa kusagadzikana. Boss lady vakangoti, she used to do this to her previous caregiver too. Ndakangozviregedza kusvika abuditsa zamu rangu panze. Baba vacho vakasimuka vakaenda kubedroom. Saka nerimwe zuva sezvinhu zvainge zvichindityisa, musikana uyu akatanga kuchema zvakanyanya usiku, akaramba munhu wose. Boss lady vakabva vandishevedza murumu mavo vakanditi, try comforting her the way that you comfort a baby. Ini ndikati sei? Boss vakangoti, she likes breastfeeding motions, it calms her down. Mukoma ndakabatwa neshoko ndikatoti kwete. Basi boss lady vakatanga kundiudza kuti, please, we trust you, nothing improper, it is just emotional regulation. Apa ini ndaitya kurasikirwa nebasa. $700 yavakange vandivimbisa handina kunge ndakambobvira ndakaiona muupenyu hwangu kubva ndichiri muSouth Africa. Ndakazobvuma zvangu, but ndakange ndichitya. Musikana uyu akabva anyatsokurelaxa zvake, abuditsa zamu rangu, even though mukaka wacho wainge usingabudi nekuti ndakapedza kuyamwisa mwana wangu kudhara. Kubva ipapo zvinotoitwa more often. Mukoma ndinotozvinzwa zvichindirwadza mupfungwa nekuti munhu mukuru ane 22 years but achiita semwanana mudiki. Dzimwe nguva ndinotombomutswa pakati peusiku ndichinzi uya kuno, she is crying for you. Ndinotoenda kurumu kwake, dzimwe nguva anotondibata, dzimwe nguva zvakasimba zvokuti ndinotanga kutya. Asi chinyanya kundityisa ndechekuti boss vangu havatomborina kana nyadzi nazvo, kuita sekunge zvinhu zviri normal. Hanzi mamaids ose akagara pamba pavo nekushanda vose vakange vachiita izvozvo. Ndakambovabvunza boss lady kuti koma doctors vanoti kudini? Vakangonditarisa vakati, doctors don't understand everything by the way. Mukomana mashoko iwawo akandishamisa. Ndinoona zvimwe zvinhu zvandisinganzwisisi mumba muno. Vanhu vanouya usiku vanenge vakapfeka zvinhu zveblack. Dzimwe nguva ndinongonzwa vanhu vachinamata, vanenge vachinamata vari mubedroom naboss lady. Ndakambobvunzawo gardener akangonditi, usada kundibvunza zvakawanda because ari kupiwa $1,800 pamwedzi. Ndaisatoziva kuti ndigarden boy pandakaona akapaka BMW yake panze. Ndakazotoshamisika, akabata foshoro, anobhadharwa mari iyoyo. Saka ndinonzwa kutya. Musikana uyu anotondiona sekunge ndiri amai vake. Apa anongogara achingoseka ega. Dzimwe nguva ndinotya kana kurara. Ndakamboenda kuchechi ndikanamatirwa. Mwana uyu akarutsa zvisingaite paakaedza kuti ange achindiyamwa. Zvinhu zvakatondishamisa kuti boss lady vangu vakazviziva kuti ndainge ndaenda ndikanonamatirwa semuyanzaniso. Dzimwe nguva ndikada kuenda kuofu vanoramba kuti ndiende kana kuuya kuzonditora kumusha nekuti anenge achiramba kudya. Vanoti she needs you, votouya kuzotonditora kumusha. Pane munhu akambonzwawo ngeri nyaya yakadai kana kumbosangana nazvo. Munhu mukuru kuyamwa umwe munhu mukuru kunyange pasina mukaka unenge uchibuda. Zvinongova zvespecial needs here kana kuti munhu anenge ava kutondishandisa zvimwe zvisinganzwisisiki. Mukoma handina peace nekuda kwenyaya iyi, even though ndiri kuita mari yakawanda. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vanzvadzi vedu ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, hazvisi normal, hakuna normal yakadai. Hanzi ndava kungogarira zvangu mari ko ndikagoita sei? Ngatitaurei navo mucomment section.